video man arikupinda mumageto vabuditsa mazinyaya ari lit 2 mabebi amutarisa pakona hanzi nyaya dzake dzese ihit 3 maguys amuona paapfuura hanzi skyrocket ndewe mafresh 4 haizi pressure my G zvobuda chero patv zvinotangira mugeto hakuna kumwe kunotangira madhiri zvinotangira mugeto kana slang kana fame kana mangoma anotangira mugeto hakuna kumwe kunotangira madhiri zvinotangira mugeto. Andazati Fantan agadzira movement. Andika. Movement yake riri manyu artist ake. So Lalo onachi ndoda kuti ndigadziro duplate. Andika. Duplate. Rangu ndizikanwe nevanhu. Unzwa mdara. That duplate andika. Rere kuti azikanwe nevanhu. Anditi. Bo Fantan, abo. Ndibe ma details edo zvodondisa andika. Then Fantan akabva pa details anoda ndi big. Then I went to studio kwa SP unogadzira tablet ra DJ Fantan, introducing him to the people. And right now ndiya ku introduce to the people. Another. But I introduced him to the people through that tablet. And the gorezwa tinoripindira kwa Fantan, banje tinozibhemera kwa Fantan, rongo tinorishamira, because he was a DJ and he was a boy man also. What is there? The idea of drugs, edu. They had to push a big. Them push a big my drugs in society. Sandi chinoita double zero randika. Ndakaimba zvakawanda pandakangana kwakudhara. Ndichinosimudza kuti tayo boys ndo nyu munhu wedu chichi ndakasimbisa. Ndinomba double zvichwa first things first akabvunduka kuti Lalo ungabvumba zvima drugs una chichi unonimakisa. Admires douplate andika kusimbisa iwewe andika zvauri as a DJ and iwewe nehaso rako futi because ndikuterwa vanhu saka taimba kuti bag riri kutodhaka riri kumba kwako vanhu vandozotenga chi bag iroro kuma flats saka tatosimbisa kuti nehaso rako because iwe movement ndogadzira ichada haso and that haso uri kutobva chi bag saka bag rako rinonzwa necharles saka tasimbisa avanakirwa then ndobvazo kuti manje Lalo kunde passa but passa is the official opening yeChill Sport and it ungazoti makore apera I think it's 2012 or 11 but it was a crossover night. We're going into another year. Such as this crossover 2011 crossover to 12 or it's 12 crossover to 13. I just see a man but they get crossover. Then I will pass the data. No, we are among and riggeds. Was the Fantan Munuguti Mukasanga Nandia? Enough love, Ndopo Hagiza, Yo, Yaza, and Exadza, Gigi, new weather. Plus the footy in the car, just like he loves to eat. And I don't want to enter without fun needs of it. Doesn't want to eat food. So doesn't want to discuss it. When I wanted to learn, I don't to teach it. And I wanted to find a noise. So it was nice at that time. Second again, I pass him command. As she kind of Joshua, the prime time was mine. I seized the moment. Exactly 10 to 12, I hit the stage. And that was my fireworks, Matapi. I got my fireworks in Mbare Matapi. Lalo was on fire. When the Nenda made it. Tadaro, the country part for us. We no performer. Man, Ribe, we don't know Bazaji. Moto, I remember Ribe, me and Ribe, same school, same crash. I even have my photos. I'm gonna Ribe. But better the round the 4 years. Ribara about Lisa about checker cake. Someone from crash. Saka it was family. Nakaba nano kwenye wana DJ Lalo. Kumburoji. Usatu wapeza wimba ni. Ndina artist odete. Ndaba ngo jambira chi. Momentum ya wagada. Uvango pindo hapo for the exposure purposes.
anditi who anozanzana imbari ndinonzi extravaganza at that time waiza so wenza tiri pavaganza chidya marikisi music unobata nyuye ndakatogadzirira specifically for that passa saka raitodiwa zvekutodaro nabero and then the artist wakatondikwenya kuti Lalo ndikumbura kuti patime yako bva ngudaidza munhu kubva nguita ngopinda guess who is that man? Tawanda smash Seh Calaz. The big man Calaz now. Why is that? Dim no ndakakwenjera kunzi mutambize microphone. In them ziya vangu. Smash through aimbo yagwashi kwedu. Ni mpeso akaenzi Josh. Vachitimiroka mukachimoko karedza nako that time. Kachimoka kadani mpeso wangu enzi table delicious. Saka waize kuti mafesi yako zodotsera zvimuku chikuru kwedu waize kamukaeka that keke. Saka ndikombosakana futi kumabawa bozi aifamba na Badman kwanza. Waize saka taingoti afana wa Badman waize. So ndo pataka introduce a new movement yese. Was that Musio Kina performed? Soldier Love performed. Whoever unofungidzira Mbare right now and a big name. Aka perform Musio. But that day apana kana big name. Vana vaitu buda. But killer T now. Andira. Munhu ngeti naye from foundation. Avamboita kakumboita nge nenyaya aso. Vamboita ngamboita kuti rekedze music. Kila tienda studio man. Kune studio nyona nza spend. Kune studio nonzi ningande. Svika azoenda kwa iTunes Brighton. Vagadzira hit. Kobora. But at that time choose potenge nika attachment funa na kila ti. Ene maboya man at that time anga kuta passa. Mbare, Gaza, Gali side. Maboya man isa kuta passa. Fantan Manji was now remember he was a boy man. Saka aizera nawo ende uri boy man wakwanza kuti passa pasina Fantan boys. Ndiye boy man anogona bata machine. Saka waitongomdaidza. Kila ati atone hit man. Kinane hit. Frato. So jala vani jonteri. Paundilizani ndakarowa ndichibata chamba ndovananzi kana voka wapinda home game andika movement yese yagadzirwa saka lucky rakadoitwa ndiri kuti dancehall at that time yakabva appreciatewa because that was the death of Sungura. Saka mafans yese ainzwa Sungura aya akabva anobva kusungura chinoichi dancehall and they created the Zimdancehall. Amandara saka dancehall yana mafans but aimba yanga sina mafans. Pataimba yanga sina airplay andemdara. Yanga sina mafans. Yanga ma DJ mashow maitoridza na DJ Munya na DJ Scott then DJ Smile. Yanga ma DJ mashow. Saka awa komana vakazonopinda muchino ande. Chane nzeve. Mafans apa nzeve. Ndokunoputika kwete kakanoita dancehall. We suffered a lot in that. In a silent killer, we suffered a lot in dancehall. But remember the Tisuma Wovets. I remember that. But who was a price? You got one. Sister got one. Mango. Alright. Our Padashika mind. But out within the Takashia price, say. Right. Dancehall yaputika. Dancehall yani munhu akucontroller dancehall. Because remember kuti that time pana makore kunziwa kwasikapinde mudance. The days of Gaspi Oria, Ricky Fire, Jiggers, Brigadier Wallace. See, my long time names andotona zvawo. Waitoti kuti upinde unonga watoita waenda kuna Temple Man andika. Wa sign kuna Temple Man ndokuti upinde. Pakati to time yekunzi kuti upinde mudance unenge waenda nekuna DJ Styra andika. Saka zvaingoramba zviriko kudance kuti uite the godfather must be this nigga either so katoti kudance kune ma gatekeepers ndozvakusanata yeah unokuzvisa in that way andika
but ndida kuzvipaza futhi. And because you can't say kuti dancehall inofanira kuti ipindwe through ningi. And asirizo. So at that time now Fantan became the godfather now. Because remember ndiye ane ma-artist aunganidza movement yakabirwa. And it is a movement umatakwanza kupinda because atakwanza kuita sell out this name mukuna mdara. Atakwanza kuita sell out Vietnam Empire. It is the foundation movement in dancehall. Atakwanza kuita sell out tuno tisisu we now this clan in Joyzia. Saka sawa na uchinja ke pachikano putika. Obviously every dog don't defend your bone. Why is from the vouchers and so he defended his territory. It was obvious somewhere somehow dancer is competition in my threats in my G. So you have to know your threats. And you have to kill your threats, kill your opponents. So my fun is saka akagona kuti kutezvozvo kunouraya ma-threats ake. How? Sasa I thought were you one of the threats that were put aside? I can't say it's not one of the threats. We are the threats and we were the threats. And because people snaka it was me, it was Vietnam, me and Silent. Just about that movement this year. It was only me and the twin. Tisiri momuji mushit. So na bokuza wana wangu influence mapasa kutanga kuzikanwa. Takuti aendo pasa but unosimbiza dance wakutosvika zvatochinja. Pakutomirirwa vamwe vanhu everything change dramatically mdara zotakashaya kuti chii chikuitika. Unzobdara takashamiswa those years. Svikira dance yakamove so fast. Still remember ndisangana Freeman the other day. Lalo uri kupi? Kuchi? Azvikuti komba taiziye wewe wakwani. Mwangu ndiriko I'm trying to make music either. But zvinhu zvatochinja zvatoziya makoresa aya ndika. Asi sirizvo zvakutoitika. Yo boyre. Mukira sei? So ndakabva ndazonoti manje Silent. Since we are loyal to the movement. We can't sell out. Kana tisina atina. Chakadaro. We suffered a lot mdara from 2013. Vapakarirwa. Andika. Reggae dzakaimbwa. Mdara. Ndege dzakakwirwa andika. Kusvika ndazoenda futi kuti amana unotichira mana. Makutanga kuti kanganwa kuti chi. Chizvanani andika. Kasa tichasenza tese izvo. Obviously hapana paita tichasenza tese. And hapana painditi tosenza tese. But Jageta he just opened his arms. Akati, "Ah man, you are welcome to come and work." Ndakaenda unosenza. Mira, muzanzoti rakupisa matansos aza. Saka tafanira kuti mwari kupisa because the matansos anotirwisa. Wow. Zimdancehall stories ekuratidza ma true stories but wakadhisa chikwata muvengi wangu you go die broke zvinotangira mughetto hakuna kumwe kunotangira madhiri zvinotangira mughetto kana slang kana fame kana mangoma anotangira mughetto hakuna kumwe kunotangira madhiri zvinotangira mughetto kana slang kana fame kana mangoma one video man arikupinda mumaghetto vabuditsa mazinyaya ari lit 2 mabebi amutarisa pakona hanzi nyaya dzake dzese ihit 3